vakadzi soka gore 1 chete gore 1 kungonzi gore 1 pamakore 4 munhu unokanganwa murume wako kukanganwa chaiko chaiko zvakaoma but iye chingokanganwa gore 1 uone zvoita manje makore 4 ari kutera zvishuwa chachona hazviko baizvo nemari yandinobuda every year ini ndichispoila ini nemukadzi wangu so konai babapo makatsamwi wati makatsamwi iko kugara makaita kunge mwere yaedzerwa kuda iwe hausizwa kuti nhasi ndiani hausizwa kuti nhasi chii ndiri kuzviziva saka ndo zvamukatsamwira murume mukuru izvozvo zvimwe zvinhu soka kushata kwamakaita makatsamwa soka uri kutoita mafanisi ndisikupeita mafanisi ukutoita ako mafanisi imi pane zvandakugadzirira isurprise yenyu kana uda kuita sei uda kundiita sei ere ndine surprise yenyu yandakugadzirira okay surprise okay waiting waiting my love oh what's this food eat okay ndovhura maziso eat ndakavhara maziso okay sadza eat what kind of sadza is this wakamboridya muupenyu hwako here and what eggs isadza rakamonwa nedovi ndo surprise yavo nonaka wazvifarira handina mari baby pandangoti ndinokuspoilawo nezvinhu zvavasati wambodya muupenyu hwako okay a spoon and tombo you need them this is delicious and also healthy I like the taste mdiwa zisiko zisikwa wakambozvidya here guys makambozvidya here izvo dovi and mazai thanks my love thank you dovi neche dovi the rice nedovi alongside mazai singangachingoti uchadye angakwana chakuitira machips ungati nichakuitira maybe ameno it's a recipe kana president ameno but ndazinzisa ndotaona mari this too good enough ndangoti zvisiko I've been treated like a king today, huh? Yes. That's good. Yummy. Guys. This is nice. Iri rice. Rice rakaibvisa, guys. Iri rice rakaibvisa. Tobva tarisa tufu tushomanana. Tobva tarimona nedovi. Tobva tachimasaida. Guys. Let's try with Jenko in Monza.